wangu Kevin yakamashura mtwa na August tanga matera nyama kakwirira Samuel akwirira ndari asorera darenda kwirira rwarashimali musoro wenyaya unoti zvakati musoro wenyaya uko ndatangagara nemurume muna August akatora pendi Zambia akandinokora tsoka akatora pendi Zambia akandinokora tsoka mapenzi ani rwarashimali oyo wanzu kwakambia anovatora pendi makandinokora tsoka pamusoro yedati handina kunokora tsoka handina kutora pendi ndakauya nemurume wangu muna December murume wawo murume wangu mupambari paakauya nependi akati mukadzi wangu akandishaisira pendi rangu reredi saka ini ndatorawo zvinhu zvake zvamiri pendi rangu ada kurishandisa izvi zvinhu zvakaizvozvo akatora pendi mukadzi pendi remurume ubva awiga pendi remurume murume ubva ane zvinhu zvemukadzi wake pepabhegi yanga ine Zambia nependi ubva asvikobva ati amainosendi ndaine zvinhu zvangu izvi akati zvinhu mune chii zvikanzi mune zvinhu zvangu ndova ndakusvikira mukati kuona mune pendi nechii neZambia ndova ndati ko pendi neZambia mazviona pakati amaitoto akandivigira pendi rangu reredi handisimbozada kushandisa ichi pendi rangu ini zvishwa zvindakazvichengeta kubva December zvirimo mumba mangu inini zviri muwardrobe kubva December kuonera munin'ina wangu aiwa ndinayo wakazvitora wakatora murume December mandafonera munin'ina wangu kubhindura badati ndonyaya iripo munin'ina wangu kuba inosenda wakaya nependi neZambia yawakadzi wako wakanditi sisi zvichengetei pai mumba musabate hapana kana chenyu chiripo papa andi murume akuti akavigirwa pendi rake akavigirwa pendi nemukadzi ndikati nyararai mukati zvishua ndibva ndafonera mbuya wangu kumutora shanga futi ndibva ndaudza kuti naudzipi idzodzo January ndinazvo zvinhu February March April May so 8 May ndibva ndanesana nemurume wangu ubva ndipe kuno zvinhu zvangu zvisi zviri kunoko handina kukwanisa kuwanyima ndikabva ndatora hembe dzavo nepepabhegi yavo ndibva ndavapa ubva enda nazvo bva nditi wamama bonda mama ndibva ndatongogarawo zvangu kuti handina chii handina basa nazvo musi wa9 baba inosendobva yakubva penamba mangu vabvudhira wodropu yangu ubva watora magumbezi nemetress ubva watora futi bhurugwa rangu kuti rangu reblack ubva waenda naro ranga rine malesi ndobva ndamuka musi weFriday mandaenda kumapurisa unoripota kuti ndozvaitika kuti kumba kwangu ndobva ndatuma bamurume wangu akaimba mangu andisipo musi wa9 akapasa wodropu yangu akatora magumbezi nemetress nebhurugwa rangu reblack ndobva ndabva kumapurisa kumanhiro mandatuma mwana endaona baba wako unotanzina mama ndipei pendi rangu ramakataura reblack rine malesi wakati pamwedzi nguva ndakatibatanidza nemagumbezi asi ndabhudhirwa magumbezi saka kubva musi wa10 kusvika pari zvino bhurugwa rangu handina kuwanika handina kunokora tsoka handina kuzotora Zambia oyi mutotsvaga orenyi bhurugwa uya utsvaga rake but rake akazorwana ndizvo kasi imi makutsvaga orenyi alright tapane wemurume yaugari pakata yonesi wanga wakateerera mudzimai wako achitaura iwe tamhani yati wanga wakateerera mudzimai wako achitaura izvozvo pamusoro yodaro mudzimai yangu uye ndiye mukuru ndakatanga ndagara naye August gore rapera tichigara August gore rapera ndo mwedzi wakati ashaya pendi ravo ende avo ambuya avo tichigara navo ambuya mukadzi wangu mukadzi wangu ndamandingikana mane mwana amaitoto amaitoto wakatanga kususpect amainosendi kuti kudana namatoto ndakati handizodana namatoto hanzi aiwe kudana namatoto ndakabva ndazodaira kuti kudana namatoto ndakutenda kumba kwavo koko nhasi shuwa ndakabva ndaenda kumba kwavo pandakasvika kumba kwavo ndakabva ndarara dhere kutanga hawana kuuya amainosendi ndakabva ndara futi dhere rechitu ndopakabva uya wasvika nzi ndakubatai bhudhu wamatoto wakabva wapinda mumba amainosendi wabva kumashure ndodhere kutanga rawakapinda mumba mamatoto tichigara kumba kwamatoto kumba
amatoto vatatu unogunda shaji pindiramo shaya pindiramo o shaya pindiramo kumadzimai cherese charuona aurai tagara andadzokera kwamainosenti amainosenti futi wadzoka futi kwamatoto kwekuti kake chipiri vachipinda mumba mene wakatomboda kurowana mumba mumenti ndakatowabata ndakati musaitese musarowana shuwa wakatombotonzerana svika pakutoti niniyo mukadzi wangu uyu naiwa mukuru nemudiki ndakuti kugara nawo zvoshuwa but chokwadi hawasati wakuzivana kuti ndihame guru naamene wangodhonzerana kudai so awo wakashaya penderawo kuna agasti wacho momo right tagara madzimai angu aya agasti wada kundinyepera kuti agasti december wanga wasipo kwataigara wanga watobuda ataka kushumbana nawo wabva kubuda december ende pendi racho kuzoti ndizorwane nini amainosenti vaitira kuti upenyu hwamatoto huri mumaoko mangu indashaya kuti upenyu hwamatoto huri mumaoko pakuita sei tichigara kudaro saka takazonetsana manje svoto rapera paseri wandiona ndakamira nambuya namatoto naiwe shamwari wanga wakateerera here amai avachitaura ndakateerera hanzi wakauya nepepabheki yanga inei amega yataure nomuromo wake yanga ine zambia musamupachike mashoko yanga ine zambia nependi netsoka dzawo iwe ndiwakauya nazvo kwete saka amai avari kurwara kana hai papo kutopokana napo mambo ndezvekuti kuzoti ndizowana zvinhu iye zvinezvi zvavataura kuti wakatora wazozvitakura wazozviona zvinhu zvacho kuona kwandakazviita manje zvekudai so awo wakatanga kupopotedzana nendaonani amaitoto ndichienda kumba kwavo amainosenti ndichisvika kumba kwabva nditi kumba kwangu kana musina kubuditsa public yoye hamuzi kuita se hamuzi kusvika pamba pangu namainosenti public yoye ndi ndakatoiona wakatondiratidza kuseni ndakutoenda kubasa musi wechipiri ndakuratidza upenyu hwamatoto uri mumaoko mangu amatoto upenyu hwako uri mumaoko mangu wabva watora makii wakinwa wodro watora moto watora public eblack so watora naive wabhekinura watanga kusimudza pendi wasimudza zambia wasimudza tuti mapurasitiki tokasungira todhaka ine vandadzoka kumashure ati ine shuwa ndazviona zvinhu chimbomira ipapo vambodzoka kwamuri amai pamba penyu pakambopazwa tichifamba zvakutavakambopinda mumba menyu wapinda kakani waipinda muchiwirirana zvakazvenako singawirirani waiti juti kana riri kwangu wairuyamba kwangu vachipinda mumba wanaita foni so tiblaga wanodzima obuda mumba menyu mumba mangu ni amai makaenda mumba kwavo tingaswera kutendera inyaya yakapisa sei mumba mao ndakapinda musi wekutanga wabata nemurume wangu musi wa13 August kuti ndizowana mukana wekupinda mumba hanzvadzi yamai wakasvika ubva gudhura chidhoo nimwe ndatira mashure mechi nehanzvadzi yavo ndichitira mashure nehanzvadzi sandapinda mumba murume wangu ubva ndibata padhoo nguva iyoyo ubva ndipushira panzi ubva ndatogara panzi kubva kuma4 kusvika na6 kechitu murume wangu anga kundinyebera kuita mukadzi wangu andichaita sei handichamuda ndina mwana naye ihure akasiya wega musha wake ndozogona kuzomuchengeta inini wana wake ini ndine wana wangu 3 ndozokwanisa kuchengeta wana wano wemukadzi wangu uyu amai ihure handimude kechitu mapinda mumba imo ndibva ndasvika murume aiva ndakupinda murume asipo murume wangu akabva kubasa anosvika pamba akabva adatekerenda kumba kwemukadzi wake ini mandagara kuma10 baba wasati waya kuenda kumanda nobvunza biya wanoshanda nosvika ndatowasiya kumashopu handina kunga ndakafungira mangu angu kuenda ndakabva ndafungira kuti kumba kupi kwemukadzi ndakasvika zva murume wangu ari pakagara ndasvika ndakavhura pinda kupinda ndakapinda ndokechituka ukechitiri kechipiri wakundinyedan handina kupinda saka machanzisi aya number 1 number 2 apana machanzisi kuti mugoro trouble aiwa handinasingatomboziva pano handitoziva panogara zvipfeko zvavo taura chokwadi handizivi pakasunungurwa pabheki mamuri pakasunungurwa pakasunungurwa hazinambosunungura ndindakarira kutopa kuti o zvinhu zvako izvi handiri ndipe zvinhu zvangu sezviri kunova musi wa8 May nevhu iroro futi mamusina tumabheki mamune bhurugwa nezambia tumapepa mamusira kwemimba pakaziya pamukaziya pakambouya pekutanga akabva waine zambia nependi echikadzi ava kuzonizva maitoto
Makaita sei? Hapana, ndakangozvisiwa zvakangodaro. Pamusakapei. Ndakangozvisiwa zvakangodaro mumba semuna kuti ndakatorwa pendi rangu. Namuzo ere mubvunzo wamabvunzo. Pamusakapei. Makanyarara ndizondira maito. Aiwa mambo mundakanyarara zvishwa chizoti inini. Pamusakapei kwa makanyarara. Bozi manito zoto wa urombo. Kunyepe. Wato urombo kwa mangu. Makanyarara reini. Kokuzvitaura ndakati ndada kuti taura ngekudze ukomita nditi inenge iri secret yechi. Alright, inini majida kuchaja mesi mini munhu. Bozi ndikaweste nguwa. Achangori pa murumo iyi. Nda kuchaja mesi mini. Nesha mara katora ndiye. Madzimai yako. Mombe mbiri pane urombo. Amai akatora ndiani? Baba mambo. Mombe mbiri. Chitaura chokwadi. Mambo ndakatora mambo wangu. Iwe akatora ndiani? Madzimai yangu yakatora. Takuisa panatu. Toti chisara tiri munhu 1. Udzana ipapo. Chitaurira naye. Taurira naye mzee. Taurira naye mzee. Bozi apa ndane 3 apa ndane 2. Bozi ndiri kuwedzera kwauri. Ndikabvunza iwe kuti akatora ndiani akati ndikudzoka kwauri kuri 3. Taurira naye muri 2. Murumba ngatore rependo. Iwe ngori pere. Saka mina nditora lezvo ndotora. Iwe, taura naye ipapo. Sumukai mutaurire napo. Buda ipasi. Sumugari mwashuro. Ene mutaurira munhu akatora chita. Chete. Musa iripo kudhara. Ndezvo mbamenyu. Mune mombe 5 mufane nzara. Ene mutaurira napanza. Nepanze mutaurirana. Burugu arisi mombe munhu wandi antakura. Nyasha maingano. Nyasha maingano. Nyasha maingano. Vaisire mombe chitatu. Ndoda munhu anaunza kundi kufanise. Isi twapedza uroi. Uroi wakaipa manje. Maida kuita sei? Ndokwedzera yamai. Twasiya ari pambiri. Mwana wedu akaudzidza chisumukai. Ine musaini. Iwe mumane kugara pasi mburi yako.